Welcome everyone, vadiwa vatariri vepa Booster TV. Tichiko kuchingamidza pana pa channel yenyu pa Booster TV. Njiti kana ukasitowa subscribe, I hope wabaya subscribe button. Wanti na notification bell kuti pato poster. Urambo uchisanga nezvi latest zvatenge taposta pana pa channel. And also by like kutira kuti zvigosumudzira channel yenyu pa Booster TV. So today nasi takuigira nyaya iri kusiririsa mhuri yeZimbabwe yakaitika muguta reHarare mhuri yeZimbabwe. Pana nesi uyo aibva kubasa mhuri yeZimbabwe. Uyo anosenza pachipatara chikuru icho cheHarare Hospital kana kuti Salim Mukabe Hospital mhuri yeZimbabwe. Nesi uyo achibva kubasa akapfuura neapo panonzi pacheckline vakawanda vanopaziva pacheckline panjanji. So ari kunzi iye akabatwa Chibharo nevanhu ivo vanosvika 7 vakomana vakamubata Chibharo mhuri yeZimbabwe. Zvinhu zvinosirisa zvakaitika kuna nesi uyo mhuri yeZimbabwe. Akabatawo Chibharo nevanhu vanonzi vanosvika ivo 7 ndo vakamubata Chibharo. Kutaura kunoku kwatiri kutoita, nesi vari kutonzi vakaadmitwa muchipatara icho chepa Harare Hospital mhuri yeZimbabwe. Iko ndo nyaya yandanda kuigira. Hamene munozviona sei mhuri yeZimbabwe? Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosirisa zvakaitika kuna nesi ava vakabatwa nevakomana ivo 7 mhuri yeZimbabwe. Chikoti comment in comment section and also like and also buy a subscribe button and turn the notification. Utapatiro poster zvakasiyana siyana unosangana nezvatinge taposta pana pa channel yenyu pa Booster TV. I thank you for watching this video.